vanoita VaMartin Mufanebadza. Baba vemwana Emmanuel akasiyirwa nemudzimai ane 7 days. Pari zvino pane vari kundibetsera social welfare ndo vachine mwana, asi pari kuda rubatsiro rwakaita semukaka nehembe dzemwana. Kozoitawo mukadzi kune dambudziko, mukadzi asati anyatsa kusimba zvakanaka achiri kurwara. Pari kudawo futi chikafu chekuti ndibetserekanewo kuchengeta mukadzi zvichikaitawo zvakanaka. Uyezve inini hapana chandinogona kuitawo. Ndakaita tsaona nemotikari pamarodi ndakadambuka ropa. Saka ndichidawo rubatsiro kuvanhu muZimbabwe. Ndobatika panhamba dzinoti 0775 621 988 kana kuti 0789 100078. Mukadzi ainoti dambudziko rakusanga dambudziko rechii? Arwara nedambudziko rake. Dambudziko rake riri mukadzi ndodakutange ari kurasika pfungwa. Zvakatanga rini? Zvakatanga after 4 days mushure mekunge asununguka. Makaenda naye kuchipatara? Kuchipatara takaenda naye ndokwatopiwa kwatakapiwa mapiritsi okuti ashandise kana zvaramba kupera takanzi tiende naye kuHarare hospital. Saka pari kuda futi mari kuti tiende naye kuHarare hospital. Yakuti mwana akura zvakadini? Kuti nezvimwana ava ne 2 months ne 18 days.